baba Isabel nthawe ziri kudiyana chipinga chodhadhama pfapfaidza itsudzura itinzwe chimwe chamakabatira muri yeZimbabwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza ndekutsudzura kuti matima nawose enyika ino muri yeZimbabwe ndichakuzope pane chinoshamisa chakaitika mukati menzvimbo yeMhondoro muri yeZimbabwe yemwanasikana angari mukati mekuenda kuchikoro akafa but afa kudaro akuenda kunovigwa mwana akafa shanduka kuita senge mhuka fesi yese kumera mambava amai vemwana kusvika pakutoti uyu asi mwana wangu dai maviga senchinhu chenyu ini asi mwana wangu kumera mambava nyaya iyi andina nhasi but nango ndikuzisei vagere kuMhondoro vanoziva nyaya iyi iye mwana akati akunovigwa ari mukofiyeni haana kutozitwa body viewing akangozinovigwa akadaro mushure mekuti fesi yake yakaita mambava maziso angatokura zvokudarikidza kuti kuita senge maglobe anolaita mudzimaya mwana akura seiko akashaya under 20 years ari mwanasikana ari pasi pemakore 20 anga ashaya nei angangorwara zvishoma zvinguti akangoita kapondi zvikanzizwa mwana kudziya muiri chivoti achibva tofa haana kumborwara zvinoshamisa nyaya yandoda kutaura pana pamuri yeZimbabwe iyi nyaya yakaitika mukati menzvimbo yekuGwero kwachiundura kune murume akarwara murume uyu akarwara zvokuita maronda zvokuti muviri wake wakanganisika kunguti pese panga pave nemaronda dzimwe dzemanguva aitoonekwa zvakare mukanonoka kumugeza aitoonekwa mune maronda muya muchitobuda makonye inyaya yakaida kufanana zvakare nenyaya iri kuHighfields yemurume izvezvi yandichakuisira kana pachannel mangwana muone munhu ari kubuda makonye ari mupenyu pamaronda saka murume achidaro akaguma iko zvinozi muviri wake pese zvokuti mudzimai wake hama dzacho dzairamba kuuya kuzobatsira mudzimai achiti mungandiregerera nemwana ende murume uyu ane vana vake vakaroorwa but kwavari vana ivavo hakuna ane chinhu zvokuti anokwanisa kukwira bhazi kuuya kuzoona baba kunyange akuya kuzoona baba ainguvaona chete because vana vese upenyu hwakaganuka hapana chiri kuitika hapana chiri kubatika murume uyu akazorwara but akupedza kurwara kudaro akabva ati inini ndakuda kufa dai Mwari zvaitika ndipei nguva yekuti ndinamate nditaure nevakumhepo kwangu neverudzi rwangu nokuti zvandiri kuona panapa zviri kuitika ndezvekuti inini ndiri kutorwara ndiri nani pamudzimai wangu atambudzika nokundipepa nokuti haana chainachowo zvakare achipedza kudaro akashevedza sabhuko munzvimbo ndobva shedza nomunzvimbo nedzimwe hama but hama dzimwe dzakatoramba kuuya kuti amene ikoko achibva aita senge munamato wekuti verudzi rwangu vakafa kana muchindinzwa honai wandigere naye mutorwa ndiri kutaura senge ndiri kunamata uyezve ndichipa kuvadzimu vangu kuti mundinzwe asi ndaikumbira pazuva ranhasi dai zvaigona kuitika manditora kuti mudzimai wangu azorore akati achipedza kudaro zvakaitika kumapasti 12 kumapasti 4 dzemanheru akati ndiri kukumbira musandiendesa zvakare kune chimwe chipatara kana kunditakura kundibuditsa muno pano sokuti ndichipedza kufa zviudzi kunyanya kumapurisa kunzi nditakurwe muno kuendeswa uko mukatanga nzira iyoyo vari kutanga nzira iyoyo ndiye muchazopinda dambudziko kudapika dambudziko rapindwa nemukadzi wangu zvandiri kutaura panapa ndinzwei ndichingopedza kufa mukaona zuva pariri riine kodzero yekuti guva ngaricherwe ndivigei murume akafa kumapasti 4 afa kumapasti 4 manheru vanhu vakati no ndibaba vari pamba pavo muradzikei mumba mangwana munhu aite sei azovigwa right murume afa kudaro mangwana mwana amai vakabva vafonera nevamwe vana vavo kuti baba aita sei baba vashaya umwe mwana wenasikana akaroorwa ane kumwe kwaanoziva kwaiti ndaingoenda kunobatsirwawo ndichitumirwa zvikanzi akanga atoudzwa kuti baba vako ndaona iko zvino zvasvika pakupera but pane munhu akavatarisa anga achikonzera zvinhu izvi anga achichengetera zvinhu izvi pavari ane zvinhu zvake but zvinhu zvake izvozvo anga achitozvichengetera vanhu mukamutsvaga munhu iye ane kurwara kwakatakwakaita baba vako kurwara ane zvinhu zvinokwana kuti 3 zvaavhura zvakafanana nemabhizinesi kusanganisira 1 chani chakuudza iwewe ishopu inova ndiyo yapedzisira kuvhurwa zvimwe zvacho 2 zviri kumashure ndiri kuitira kuti ndikakuudza 1 chitsvaga munhu mumwe chete ane zvinhu 3 zvaavhura but paunofunga baba vako akatanga kuita sei kurwara ndobva azviona zvikanzi chandinoda kukubatsira ndechekuti mese imi mumufamily wenyu kubva kuvana venyu kubva kuvana kusvika kuna baba mese maishandiswa but zvaibva kuna baba zvaitekera pana baba venyu zvandinoda kuita inini ndezvekuti handizivi
munzvimbo yenyu ine madzimambo but zvaine madzimambo kuti mutumbi ukazorora zvakare zuva rechi2 usina kunovigwa aizoiti mhosva here. Taura naamai vako vakumbire kuti inini kwandiri semubatsiri wako handisi kukwanisa kuendeko kumangwana, ndaikumbira kusvika panzvimbo ida kunovigwa baba vako, kana ndisvika pamba penyu baba vako vasati vavigwa. Ndokubva vakumbira kuti kuri kumirirwa vana vari kuuya kufoni coffin kusvika zuva ravira zvakare vakataura nasabhuku usiku hwachiona wezuva rechi2 ndobva vasvikira ipapo vachibva ita sei vachibva vanovigwa. Asi munhu yanga asvika ipapo mangwana zvakare painonzi ende munoona kuguva zvakare mubatsiri yakataura zvakare musaenda futi ikoko imbombirai tozoenda kusura mangwana. Vamwe veukama vakati takupomoka takuenda makambozoona kuti munhu takavigwa nhasi mangwana patinofanira kuenda ipapo vanhu vanoramba vashoma vakasara ivavo ndo vakazoenda kusora kwamangwana vakuenda ipapo vachinosvika ikoko mukoma KB vachingosvika ipapo vakasvika vakaona paguva vakudzoka. One anove baba mukuru, one mukuru asere mufamily yana baba vakudzoka ndofa adona. Adona kudaro achibva tanga kuti singari kumanifesta kutaura kuti haungakwanisi kuenda tisina kuwirira kuti uende, unofunga zvinhu zvangu zvoshanda sei. Ndobva tanga kudzokera paguva pepe achichera nemaoko akatorwa nevanhu kuenda naye kumba achibva endiwa naye kumba aendiwa naye kumba achibva ati iye ndiri kukumbira kupinda mumba mairorera baba mine mishonga yangu ndikumira nditori imomo. Vachibva vabvunzwa zvikanzizvo mukadzi wemufa achibva adza sabhuku nedzimwe hama kuti munozviziva here kuti pairora murume wangu veukama vashoma veuya pana ivavo vari kutaura zvinhu izvi havanambogara vauya pano pamba kana kuti vazive kuti imba yaigara murwere ndeipi havanambogara vauya but vari kutaura mashoko ekuti vari kukumbira mumba kuti vapinde mumba vatore mushonga vada kutora iyi vakaipani yakapinda sei mumba vachibva vambomira mubatsiri zvikanzi chivaregerei vapinde mumba vachibva vapinda vachimira padhoo vaidzokera padhoo vachida ndisikwanisa kupinda ndiri kumuona wacho atobva kunoviga akamira padhoo achiti ibva muno vodzokera padhoo zvikanzi no kana achididzokera rege yakadaro ndobva vamubuditsa ndobva aiswa panze ndobva abuda senge ane mishonga yapiwa aine mishonga yapiwa achibva abuda akati akunzwa zviri right zvikanzi ngaturete sei aendeswa kumba kwavo achibva ate senge munhu ari right achibva anzi kana maakuona ari kuright mushedzei auye panapa veukama makaungana mubvunzei nezvemunhu afa uyu kuti paanga achitaura iye kuti ane mishonga ida kunotora kumunhu oyo mishonga ndei. Mukoma KB ndoda kutaura panyaya yevanhu vekuchiundura ari mukati mekutaura nyaya yake kuti okay regai ndikutaure ndobva angonyarara achibva awo mashaya kudaro achibva takurwa kuchipatara achisvika kuchipatara achibva afa asina zvataura hapana zvakataura akabva tofa. Muri kuti uyu nyako mashaya nyakutadza kutaura anga ari chii kumunhu anga afa anga ari mukoma buda ndibudewo aiwa kwete buda ndibudewo mufamily but iye ndianga kutorwa sababa mukuru pavanhu vasara. Family iyo ana madzibaba avo vakashayika but iye mukoma wemufi uyu wokutanga wayandirika but iye kana kuchirongwa zvirongwa nezvikaranga ndiye aivingwa nekuti pane vanga vasara ndiye anga ari mukuru saka ndiye achitorwa sababa saka izvozvo akatofa taura kunoti atori moshari asati avigwa veukama manje vari kuti vakuungana kuti ngatigarei pasi munhu uyane zvaakaida kutaura achida zvaoda kutaura kudaro haana kuzopedzisa achibva afa apa tiri kubva parufu rwemunhu upi rwemunhu oyu but aibatsira vanhu vaya akati tangai mafamba nokuti ndaona kuti zvinhu zvakasiyiwa nemurume uyu zvichori mumba but mumba umu ndichazvibvisa nokuti ini ndindakauya kuti batsira chi munhu akafa but iye pachake kana mumba make zvakare ndaona zvakare apedza vana vake nezvinhu zvakasiya mumba but musati mafamba nokuti ndiri kuona zvakare family yababa ava vakafa yanga yakunongedzera zvakare munhu uyu kuti iwewe ndiwakonzera baba vedu afe zvikanzi wai musiri kutarisa pamusoro pemunhu akatanga kufa uyu nokuti tiri kutaura kuti ane zvinhu zvake zvaaichengetera pamufi right akaratana kuti ataure ega ende makazoona achitaura ega kuti iye arikuda kupinda mumba matore mishonga but mumba imomo haana kugara mupindi manga musikapindiki aidzoka ega achiti hamusi kupindika akafa wacho ndiri kumuona pakamira saka zvinoratidza here kuti bamukuru ava mukoma ava ndivo here vakakonzera rufu rwemulin'iri aibatsira akatopesera kutaura akati ane chokuita apa but akabva piwa kuti ndaona 2 months zvese zvakanga zvaitika izvi nokufa kwaita murume uyu ndaona zvaparira zvese. Muri kuti pane zvinhu zvitatu business reshop right anga achita zviya zvokuti
iko zvinozvi fodya dzisati kuenda kumaflows yes. aifamba achipa varimi mari dzekuti iye anopiwa fodya apiwa fodya ndiye anozoendesa fodya zisikupi auction floors saka aifamba futi achiita zvinhu izvozvo. Chechitatu chacho ndichasina kwanisa kuudzwa but mukadzi wacho kuti tonzi ndiye aibuda pamba achidononda zvinhu izvozvo, right? saka kwanzi izvo ndaona zvinhu izvozvo zvapera zvese pasina chikushanda because wacho waishandisira akafa. Muri kuti munin'ina akazofa nechirwere chei? Aibuda maronda achibuda makonye, mwiri wake wese wanga wane maronda. Zvakaoma. So mubatsiri ari kuti anokwanisa here kubatsira muri iyi kuitira kuti irege kupera nomushonga wanga watorwa kana mukoma? Yekutanga ndiyo yaari kubatsira, ndiyo yaakashedzerwa. Uyu wachituyu asi kubatsira, asi kuti pakauya kuzobatsira iye ndo pakakonzeresa hondo yakazobata uyu. Pakaipa 10 minutes to 12 ndo pafika nthawe pari manje.